Maswera Smith, Maswera Nandichikumbirawo posti vasindokumbira kuti mugochinja voice. Moyo wangu uri kurwadza, murungu wangu kubasa kwandiri kushanda kunyowani. Murungu wangu nhasi anga achindiratidza chokwadi achifara zvisingaita akati ndida kutoenda newe kunhingirikeni kuEmbrace Palace. Kuri kuuya maprofita ari kuuya, vedu vana vangu vandinetsa, vamwe vachadzikinira. Ndatozopedza basa akundiratidza post inonzi status pana paProfit Passion Jaff. Vedu ndachaya kuzva ndomuudzosi ameno kana madhayarisi achikwanisa kundiadvaisa namoti zvinoita fukiro kuti muposti nimbonzwa madhayarisi anondoudza kuti ndinomuudza ndichiti kudii kuti munhiende wemafanisi chokwadi vanhu zvinhu zvinotambwa nazvo soka apa mukadzi mukuru ane femili ari kufara zvisingaite. Asi kana posti yangu isingaite kuposta hapana kumboipa hapo, hapana kumboipa. Muve nezuva rakanaka. Thanks so much.